boy Fresh on the track. Salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Hana pamuna Jumana DJ Spark Zimbabwe. Wachingwava malete za chingwava nyatsi nenge tichipisa ndine program yandinayo iyo nyowani inonzi muchiraundi panenge tichivhizitira mazim celebs edu ndichikwanisa kutaura nawo ndichiziva kuti vari kuzvigonawo sei, vari kuzvifambisa sei, zvinhu zvakamirawo sei kusaiti kwawo. Saka muzuva nhasi ndikuenda kuchitungwiza. Vanoona anonzi Matsanga anoacta, iye akaacta paGhetto TV ndikoikuruwa makomedi zvamanje uye zvaimbe ndari kuneza boom. Singaziva wangu kuti chii chakaitika kuti wasashande wese vakanetsera G. Saka ndichange chizvinzwa zvese izvozvo muzuva nhasi ndokwandiri kuenda izvozvo. On my way to Chitungwiza. Wayo! Yeah man, right now ndamuchitungwiza man, ndakwanisa kuricha Matsanga namabhosho. Saka interview ndambobvunza 2 minutes ndokwanisa kunzwa kuti vanozvifambisa sei, vari kuzvigona sei panguva yeCovid-19 nezvemawekisa wakamira sei, wakatangawo sei, ndo vanonzana nani mastawu chaiwo. Saka Matsanga, welcome to Zim Reality ITV. Ndotenda mukoma Sparks mabhosho. Yeah, welcome to Zim Reality ITV. Yeah. Right, wakomana nyaya ndinayo panapa ndine maquestion andinawo. Vanhu vanozoda kuziva kuti Matsanga zita rake chairo ndiani, uye zvemabhosho zita rake chairo ndiani. Saka chatanga kunogwa ndega mumaudza mhuri yeZimbabwe pamaudza vanhu vanofollowa Zim Reality ITV kuti Matsanga zita rake rekuberekwa netwani. Alright. Makadi zvenyu team paGhetto, mafans edu anotisapota nekusingaperi. Ndofunga mubvunzo wangu wataurwa namukoma Sparks ndakakupindura patangi ndaita sei, ndakwaisa ndo dzenyu because muri kuita sei, muritigonera tungona maviewers achingoita sei, achingofamba. Ndofunga zita rangu rekuberekwa pachitupa nonzi Ernest Malaza. Zita rangu pachitupa. Tiko mukoma mabhosho. Zita rangu ndinokutarwa Tanaraza Shumba. Right, tofunga muri Zimbabwe yakwanisa kukuziyai nemazita enyu kuti wangona kuzongoti Matsanga pambacho pasikuda sere kuti Matsanga pakuda sita ketu chero. Ndizotambira kana fertilizer. Right. Saka mubvunzo takuzikana nemuri Zimbabwe ndekuti makatanga rini kuacta? Tobotanga nemi Mr. Matsanga tiyo na Mr. Matsanga. Kubada utangane kwari. Right, Mr. Mabhosho. Makatanga rini? Ndikora chokwadi. Ndakatanga ndine 5 years. Ndakaita zvanorema. Ndinonzi Mwana Mupara. Vandazoti vakuita zvavo zvemadhirama uchichi vavazonitsvaga pandairi saka zviro izvi zvasirinaa kuzova ndanyazoti atanga ataura because ndine zvakawanda zvekuita sei zvokuti nditaure. Uyu mufana wangu ende mwana wangu ndakatanga kutora mufana ane 5 years ndichitanga dhirama rangu rekutanga rinonzi Mwana Muparadzi. Hapana anoriziva because kwakuchiitwa zvemadhiski. Ndakangooneka face kake necharacter ndaitsvaga panguva yacho ndichida mwana mudiki. Ndakangoona zvichiita sei zvinofita meti nyaya yekuti munhu akashata here kana kuti tumarasta because musoro wacho watooneka kuti kachaita musikadzwa. Omona mwana nemusikadzwa bvudzi racho nei rakatarangana musoro. Saka ndozvo zvakaita mupango. Toda kubvunza Mr. Matsanga na Mr. Mabhosho kuti saka chii chinokuinspire, chii chakuinspire like zvamatauta vakatanga kudhara, imi makatanga kudhara futi ndika but chii chinokuinspire kati pana anyone yakakuinspire kuti muzofunga kuti no ini ndafunga kuti kupinda muacting industry. Okay. Zvinhu zvacho zvinosanganisira makuriro aunoita mukoma Sparks. Ndofunga nyaya yeacting inobva kuti pakunyora like ini ndinozvinyorera kuti zvinhu zvacho zvandoita zvinobva ukazvitsvaga kazhinji kacho mwana akakurira pachipare, mwana akakura asina vabereki, kana mumwe akatambudzika zvimwe zvezvi ndo vanhu vanonyanyonyora zvinhu zvakadaro kana kuti vaimbi.
mukazvitsvaga. Saka ininiwo ndichiita zvakadaro ndakazosanganisawo nekuonawo mamwe madhirama ainetsawo panguva yacho. Ana mukoma Gringo vachipisa zvisingaite, ana mukoma Pedro Manjalimo vachibvira, kunyanyisira madhara ndakatanga kuona naMudhara Parafini Mukadota naTimina Bonzo. Ndo vanhu vakandiinspire kunyanya ivavo. Ndine kamusikanzwa kangu ikako kandaionawo ndega ndichiri mwana mudiki. Ndakazokafunga ndoizoita sekuti ndikaburitse ndingaite musikanzwa here ndogona kurohwa navabereki kandikaita musikanzwa. Pandikaona kamera yangu ndichiitira vanhu vachiona funga zviri bhora. Kumisa Mabozho chichakuinspire kuti muzotange kuita chamakaona tomboti maybe makatanga muri mudiki maybe musati makwanisa kudecide but izvi makura makwanisa kudecide chichamakatsoona imimi kuti imwe gendese ndi-acte ndipinde mu-acting industry. Singotaura kwandayita kuti mwana wangu munin'ina wangu haana chaanogona kutotaura 5 years anoziva chinhu. Saka paakazongokurawo kuti achingoonawo upenyu hwemuZimbabwe muri kuzi hatina mabasa vangoti ndomboita sei kandoona Chimudhara angosvika kuti Chimudhara chiri pamaworks. Saka takati angoti mufana wangu handise kutanga kwatakaita ngatingofambei. Right. Pane question inogara ichibvunzwa nevakawanda. Because inini ndichitanga kuziva Matsanga. Ndatanga kuziva Matsanga ari kunesa Boom Films achiitana naDhafu chichichichi. Then later on anatanga kuona mafilms inesa Boom Matsanga asisipo. Then nekufanira kuita mvute varambotonga kareba ndatanga kuona pane pazvarwa Timber Ghetto. Matsanga comedy. Ndatanga kuona kuti maworks Matsanga but Matsanga anga asisina team inesa Boom. Chichakaitika mukade kuudzawo muri Zimbabwe kuti chichakatoitika pakati penyu pamadhiri waya maita basa ngomasipati. Zvinhu zvinotarisa kufara kana kurara kana kutaurawo nemudiwa wangu nenyaya yekuti mameseji iwa ndo anenge achinyanya kuuya pafoni pangu achindibvunza. Dzimwe dzenguva zvinondirwadza kuti mukunyanyira kundibvunza nyaya iyoyo bhosi yakabva musoro mangu. Sekutaura kwandakaita nomuvanda amutora ndine 5 years aine 5 years inotanga kuita nayo kudhara. NB aitombozikanwa chinhu chinonzi NB. Saka inini NB vanhu vandakazosangana navo munzira nenyaya yekuti unombosiya izvi umbobata izvi uchimbodaiwo. Vandazosanganawo pane imwe nguva tichibatsirana kuita imwe project yeklasi yemadova. Ndokusiya kwandakaita vana vangu ine ndasinawo zvinhu zvekushandisa kuti ndiite makamera but NB anga ine kamerawo yako yaishandisa. Saka takangotanga tese takaita sei takadaro tatanga kuitawo maworks. But ndiri koko ndairwadziwa bhozi vana vangu ndanga ndakavasiya kumba ndiri munhu aenda kubasa ndo vana Mabhosho. Saka ndakanga ndafunga vana vangu ndokudzokera kumba kuti ndivati vana vauye kuzogara kuno kwandiri kushanda vaisadiwa nepamba pandoita sei pandoshanda. Saka ndakaona kuti ndikadzokera kumba ndonogara nevana totangawo zvedu tobika sadza zvinoita sei zvinobuda ende futi ndinovaudza futi vanhu vandovasimbise kuti sei muchibvunza bhosi Matsanga achiti akabvunza ari kuManchester kuti wakabva kuna madzibaba Zakaria ndiani but vakangofumwa mangwana chero chele kuchukuchushele hapana akabvunza asi bhosi chete sei ora tenoenda pindura handemberi nguva. Maybe chito vakaramba chibvunza inyaya yekuti maybe vanhu vakataka kuzei muri kunesa Boom kana Manchester futi hanzi ikema boys bakazoenda kwake ega andiri kuona vangoenda ega kati ndazi baba Ashero andika akutomuruwa vakangomhanya vanombomunza kuya zobvire vakangouya kugitari kwararira. Saka kana vanzwa gitari rangu inini riri kuriraka ngavamanye kwababa Ashero vauye ndivaridzire gitari. Baba akambomira here kuridza gitari ari kungoridza vanomuda kuti ngavamanye kupi ikoko basa rimwe chete tende kumberi. Ndazvomwe pane pamatara kuti zvoni makaenda kuNB just because zvinhu zvaisina kuequipment chichichi. Saka izvozvo tingati equipment rapo here zvinhu izvi zvakufamba zvakanaka ikati pane zvimwe zvichida kuwedzerwa kana kuti pane imwe zvakamira sei maita basa ngoma ndofunga ipapo ndakambotaura last time pane interview yangu yokutanga chiti kubva kwandakaita kuNB ndakangobva inini ndiri 1 ende ndisina kana kamera kana chiya ndinacho. Sekuenda kwandakaita sei kwandakaita ndakatanga Timber Ghetto Films kamera dzandoshandisa munotonzwa tsitsi ndofunga vanhu vanotongoonera kuti ndibhosi Matsanga but zvekuti quality kana kuti chira vasi kuita basa nazvo.
ndabva ipapo ndofunga ndakaona mapromises akawanda ndaita interview yakabva ndichivaudza kuti handina zvinhu zvokuita sei zvokushandisa pakaya mapromises akawanda but ese akaita maempty hapana akambondipawo kana chinhu saka pandaingove patowese pakuti akutosakara saka kwane ndiyatodzoka futi chi ainoenziseka namungerigare but hazvakaomongoma hapana chinhu saka in other words tinoona kuti kumhuri yezimbabwe kana paya anokwasawo akwanisa kutibatsirawo anonakirwa netalent because I believe kuti talent riri rega risi kuti riende kumberi but rinodawo zvimwe zvinhu vamwe vanhu mupindu mariri vachisapota ita sezvitese zviende kumberi saka still on behalf of Matsanga ndingoti kana pachinge paine umwe munhu anonakirwa neteam pageto anoona talent anofunga kuti maybe ndakawedzerawo kana ndakaisa kamera ndakatengera komana wakamera zvozoenda kumberi tinowana because izvo zvingoe lockdown tine entertainment yatikuriseva yakawanda kubva from team pageto nyange zvakaoma kudaro nyange makamera ari low quality kudaro but still tiri kunakidzwa tikuseka but tangoto mhuri yezimbabwe kana pachinge painewo anokwanisa kubatsirawo nhamba dzamatsanga ndo dziri pachini dziri pascreen apo unotora nhamba dzake then momubata motaurira nawo nokumbira musati maempty room pane pamawasiya pekuti pamatanzi mhuri yezimbabwe pana umwe wakuchina wakufunga kuti yamhuri yekuchina pana umwe ari kuuk wakufunga kuti yamhuri yekuuk pana umwe ari kusouth africa vakutogara kuti hanzi ndoikoko kuimhiri varipo maya mese mutaurwa kuti inini neyo tine basa waiza sumudzira inini mangwana pamwe ndosumudzirochi mwana wako handachandiri kuda kana mari yako tenga kamera uisechi paground uone maweks acho kuti zvinozopera sei azvipere mabvunza mufana kutaura zvinongouya nyange takarara nyange tichiita sei tichifamba zvinodawo kuti zvioneke panhu panooneka nyange neniwo ndinoitawo pawa kuti everyday ndinomukira kusango kuti ndivaite zvinhu zvinonakidza ndaida zobvunza machallenges amukusangana nawo zvatoona kuti first challenge yatikusangana nayo ndeyekuti equipment yatikushandisa riri low handiti then imwe challenge yatikusangana nayo yatingati ndiyo challenge yamukusangana nayo seteam pageto neacting lead imwe challenge yatikusangana nayo ndofunga vanhu vakati wandei vari kuchema nenyaya yekuti tinotadza kupedza mamwe maepisodes edu mamwe ari kugumira panzira why sepanambotaura macameras ndogona unokumbira macameras ndishandise pane project yandawana inenge ine musoro handika munhu weyo yatotadza kuwirirana pamwe nenyaya yekuti ndandawanawo mari yangu yandambotsvago ndasungira ka $20 ndamupa but muvha harina kupera andimukaona iye tichida kuita sei tiende kumberi achatora kamera yake ndamirira ipapo maactors acho andiri kuita nawo vamwe vanoechikoro vamwe vanhu vanoenda kumabasa vamwe havashande zveshuwa akaona kuti hakuna chinobuda because asati akuona mari anogona kudzokera futi kumashure inini handachakwanisa kuenda mberi nemovie because macharacters angu aita sei ashota saka ndikudzokera kumashure nezvinhu zvakawanda nenyaya yekuti kushaya ndo chekutanga anyway tongotengere lockdown zvazvakaomera munhu wese but ndofunga zvakunopawa but ngatisiwe musoro pamwe chete mukoma ndofunga kana 5 pound chai mazuva ano inoita sei inotokwana totofamba tikadya maputi toenda kudema kwedu kwatonoekita madhama tinofamba makilomita toekita madhama ekumusha hatiende kumusha kwedu tofamba netsoka right sir Mr. Mabhosvo munosangana nemachallenges akaita seapi amungade kudziwa mhuri yezimbabwe maybe pane mamwe machallenges amuchionawo amusina munombodiscuss kana muchiona kuti but I think ndo imwe challenge yataita se yatosangana nayo muchiraundi muchiitira kushuta mafilms edu machallenges atisangana nawo akawanda pamwe pacho togonomuka tichitoona mushuti takana mayambara kudhemungo tokupedzisira kunenge chiita kana kuti transport inenge chidiwa like chikafu chinenge chidiwa ya mamwe machallenges atinoona ukaona basa redu mai nenge chibenzi ukaona bhosi Matsanga kuti pidi guka pepaimhanisana Mabhosvo une nzara babaka hazvibude hazvife zvakabuda handigona kubira mvura memeka ndine nzara baba hazvibude ndifanira ndakata sei ndakaguta saka machallenges acho apakumhanya tichimhanya tichiita kweda upinde basa usingagonomhanya haupinde basa usingagonomhanya bvunza Mabhosvo usingagonomhanya soja apa basa aiwa
amekana pachine challenge amusangana both murezi mapeda kuziva challenges ese atita se atisangana so that kana pachinge paine maybe anogona ngari wish anofara kwasa kuti so help maybe wona kuti mamwe acho atinganga tichisiya mukomaka tingadyira on time akawandira kuna maproducer ndandasirira because I said department rangu maproducer anotipa wifi ndinoona vanhu vachinetsa mugroup achipopota kuti wai musiri kutipa zvinhu tokunoita kana kuti 2 weeks tisatambudza zvinhu but tine zvinhu 10 zvoda kuti zvitese zvibude wifi tinoita kutenga bando hatina booster tiyare wifi kana anotibatsirawo kumbotiwo wifi ndidambo kudai hapana kana anongoti wafana wangu episode yanakidza oyo 15 gig hakuna kana anombotiwo uyai kunoku mungosenda zvinhu zvenyu muri pano musensa wifi yangu hapana ofuchi pamwe chete tine mamovha ada kubuda movha rakakura kana kuti 2 gig mari yacho toibatanidza kuti kwakutombopinda futi kusango kunongwavangwava ndikuona utenderedza papo mwaenda saka zvatofana ngechita tofana kuti mburi yezimbabwe kana pachinge paine ane bhizinesi rake ane anything chada kumaketa patimu pageto afana kuti ase kubata namba dziri pascreen idzo so that anokwanisa kuiona mabhizinesi avo achimaketa paplatform yenyu vachingwa maketa paplatform yenyu makwanisa kuwanawo something kuti mutese wane zvakaita sedata mukwanise kuwanawo zvekushandisa panguva yemashuta saka muri yezimbabwe mazvinzwirawo mega kuti kana chinge paine ane bhizinesi rake raari kuda kumaketerwa netimu pageto maendorsement avari kuda kuitirwa matsanga namabhosvo namba ndo dziri pascreen dzo munongobata timu direct mungotara madhiri acho mubva maita mutactic wacho tobva tangopinda murese hapana chekumirira bototika ndoti vamwe vanenge vachirwadziwa kubudisa mari direct but at least makaprovide kanga service kuti munhu angu ane business rake rainaro obva wauya naro business iroro obva maita endorsement obva mamaketa pamafilms yenyu obva kupewa something dai vachidarozve kana una mahewo ako nemaputa ako unongoti timaitirewo kasini kapakati pechimunhu chedu chataitaita ndaita chidhama changu namabhosvo tabirana mbeva dzedu tamhaisana takadai so kwapedzisira kwatozongotaura kuti asi mahewo aya anonaka andipo energy andamhaisa kusvika ndabata chikomana mabhosvo andofunga kuitisana ndezvebasa zvakadaro saka toda maendorsement akawanda abana ngatisapotei local talent andika ndo zvimwe zvakada titaura nezvazvo then imwe question yanga ndinayo ndeyekuti Mr. Matsanga na Mr. Mabhosvo, where do you see yourself maybe in 5 years? Neresponse kuti nemafans makatanga imimi kuita zvinhu zvenyu mukona kuti maybe for the next 5 years zvinhu zvamira sei? Inini hangu ndanzwa nema-empty promises but ndikufunga kuti dai lockdown ikapera inini personal ndinokwanisa kumira ndikaita kuti macameras angu aite sei avepo akavepo ndinotarisira paMr Bean pepera harisi gebombe rinombonzi ndinozosiwa nemapesend akawanda tinosvika nemupana wangu but tsione hatina dzimba dzatoekitiro dzakanaka hatinawo macameras akaita sei akanaka hatiswanawo nguva yacho kunyatsogadzirira zvinhu zvedu tiite chaizvo because techitsvaga mabhosvo ari kungwavhangwavha ruko matsanga ruko tozongosangana tongowana kanguva kadiki kekuti akati kashort comedy but tikanyatsopuwa nguva yedu nekudya kwakakwana nekunyatsofambo nemota kana tinosiwa panhu pacho patiri kunzi ndo patiri kuitira mutambo ndisina kusvika netsoka ndikasvika netsoka dzedzazvimba pandinoda kuacta but ndakunyatsonzwa kuti simba rekumakumbo hapasina ndoacta nyama nemweya zvakaseparata but zvikangoita zvinhu izvozvo ma1 pakaipa muri yezimbabwe mafuna mangozvinzwirawo industry yedu ndayanga ndinayo tiri kushunguza kuno kuti chinzwa kuti vari kuzvifambisa sei vari kuzvigonawo sei neindustry ikuwaitawo sei ndifuna munogona kuti kawedha kacho kakunayira ndikaachi aiwa ndo muchiraundi mangatiri. Thanks for watching. Don't forget to subscribe Zimu Reality. Team Pageto Films rambai munese muchingo supporta subscribe kushare nekomenta neku tinenge tiri abadi yorikona mabhosvo manje handikuzoona wakaine bhebhi yakupi ndakada unombomira uyakatora bhebhi rangu kwakuya naro kumba kwangu handimukuzoona manje iye riri bhebhi rangu apa akuya naro kumba kwangu manje apa ichi angari mwana wangu china yangu hauna dzina yako noizanya yacho wakaita ndokaina dhundo yeshe mwari ndichera ningiri ngwavava ndikuona wakapinda ngwava wakanindiri nemwana ndanyepera kuti munhu osedza pakarika mumba ndakanyepera munhu oshanda kukarika mumba yekwakane munhu ndiri ngwava ndichera chi rangu nemwana utsaga iwo shamwariwo kana ndinharo chavo yatokopinda apo nemwana
Uya ufuna ukwade iwe ndine manyucho mgeto ndara uone tone size babe uyafuna ukusha Yaman ndifunga mangozvionera mhuri yeZimbabwe ndiriko kuchitungwiza kwandavhizitira matsanga namabhosvo kuti munhu anozvikwanisa sei ari kuzvifambisa sei panguva ino lockdown inoziva kuitawo sei zvinhu zvavo panguva yechi lockdown pamashandiro anenge achiita. Don't forget to subscribe Zim Reality Art. Matsanga. Halo. Saka ndakuita sei? Ndakuenda kai? Makubaire. Aumana ndakutaura chokorongoti hangu nhasi handa zvakawanda zvotaura because ndandi dzaita sei dzasara asi mifamba zvamakaita sei zvamunoda andika. Iya man aba ndakuenda pa 10 manje. Ndabva kuchitungwiza muchiraundi atapedza muchiraundi. Support on as show mas amunenge muinazvo izvozvo. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiri paZim Reality ITV pandinongwavha ma latest pandinongwavha nyaya dzinenge tichipisa. Right. Zvamanje manje hey road yacho umana chitungwiza umana. Hey chitungwiza ka mangozvionera kuti kwandiri kubva ndakuenda pa 10 zvese ball zvese bolato.